atouya kuchishangu chedu. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Mukunamata tinokomborerwa. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata tenzi oswedera. Ane tsitsi kunzwa vana vachichema. Zvese tinozviisa pamakumbo ake. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Mukunamata tinokomborerwa. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata apo vanoedzwa toisa kuna tenzi vanobatsira. Nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Mukunamata tinokomborerwa. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Panguva yenamato tinomusimbira. Zvikomborero zvese tinozviwana. Mukusimbira iye hamuna dambudzo. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Mukunamata tinokomborerwa. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Mukunamata tinokomborerwa. Ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Nokukwasai mese muzita raJesu. Akutenda Mwari nenguva nemukana zvaanoramba achitipa. Ndinogara ndichitaura kuti hapana chimwe chikomborero chinodarika ichi chekuti iye Mwari mbune neukuru hwake nekugona kwake anokuwanira iwe neni nguva yekuti tigone kuwana nhaurirano naye, tichimboteererawo kunzwa mukutaura kwake zvaanoda kuti isu tigone kuita mukati meupenyu hwedu. Dai Mwari aramba achitiita zvakanaka, aramba achitikomborera. Mukati mezuva ranhasi ndoda kuti tinodzidza mukati mebhuku raMateo. Itsamba yakajairika, asi dai Mwari atiita zvakanaka tagona kuwana mvura mhenyu kubva mairi. Ndoda kuenda pamana Mateo chapter 24 verse 36 and 37. Ndichaverenga
makateerera. Not but of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. Verse 37. But as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Rimwe ramazuva Jesu anopinda on his journey to Jerusalem. On his journey to Jerusalem anopfuura nekamwe kaguta kaigara murume ainzi Zacchaeus. Napo paanopfuura neikoko anosangana naZacchaeus. Zacchaeus anga akanzwa pamusoro peukuru hwaJesu. Anga akanzwa pamusoro pezvinhu zvakanga zvaitwa naJesu. Anga akanzwa pamusoro paJesu aiakomodheta kunyange vatadzi. Nekuti basa raZacchaeus zvaraimuita nezvaraiwonekwa nevanhu vaitarira raimukonzeresa kuti ave an outcast, kana kuti ave mutadzi aisagona kuakomodhetwa nevaKristu airarama at this point in time. But akanzwa nezvaJesu anga aine ability, akanzwa nezvaJesu anga aine chishuwo, akanzwa nezvaJesu aiakomodheta munhu wese pado naye kuti agone kumuporesa. Saka Zacchaeus anzwa naizvozvo, Zacchaeus anopinda mukati menzira yekuti agone kutsvaka kuti aigona kusangana sei naJesu anga akanaka kudai. Zacchaeus paanodaro anotsvaka nzira. Paakanzwa kuti Jesu unopfuura nenzira, Zacchaeus anoenda onotsvaka muti. Ndobva atsvaka chimuti pedo, ndokunokwira muchimuti ichocho kuti agone kuona Jesu. Now Jesu panga kupfuura nenzira achifamba achienda, anonotisa Zacchaeus. Zacchaeus anga akakwira mumuti kuti agone kuona Jesu. Now Jesu anotarisa kuna Zacchaeus, Zacchaeus akatarisa kuna Jesu. Nekuti Zacchaeus paakaona Jesu, kana kuti Zacchaeus paakaita effort yekuti agone kusangana naJesu, hazvina kugumira ipapo, asi naJesuwo akaona Zacchaeus. Ndosaka muimbi achimba achiti, apo ndakamutarira Jesu, iye akanyemwerera. Munoziva kana wakaita effort yekutsvaka Jesu, wakaita effort yekuda kutarira Jesu, na iye unokuonawo. Munoziva mukati meupenyu kazhinji katakaedza kuonekera kuzvikoro, but hatina kugona kuonekwa nevatela kuonekwa navo. Pane vakomana vandinoparidzira nhasi vakaedza kuonekwa nevasikana vavaida, vakapfeka hembe nyowani, vakaita zvese zvavaigona, but vasikana ivavo havana kuvacheuka. Pane vanhu vakatsvaga ushamwari nevanhu vane mari venyika ino, vakaedza kunopindira kumachechi avanopindira, vakaedza kuedzera dress code sekamupfekero kanoitwa nevane mari vavo, but nema efforts ese vakaita havana kugona kuonekwawo nevanhu vaveda kuonekwa navo. Pane vanhu vakatsvaka attention yavanhu vakuru venyika ino, vakaita zvese zvavaigona. Vamwe vakanovhotera mapolitical party avo, vamwe vakaita zvikuru zvavaigona kuita nezvavaigona kuita, asi vaita zvese izvozvo, their efforts were in vain, nekuti vakatarira kune munhu asingagone kutarirawo back to them. But I've come to tell you this afternoon, I've come to tell you kuti Jesu basa rake nerekuti wakamutsvaka wakamutarira, na iye unokuonawo. Jesus is not a coward. Sevanhu venyika ino vanogona kutadza kuappreciate maefforts anoitwa nevanhu. Jesu wakamutarira, na iye anokuonawo. Pane vanhu vaneta mhani nekudadirwa nevanhu venyika ino, ndava kuzokuudzai nhasi, endai kuna Jesu, nekuti pamunomutarira na iye anokutarirawo. Now Jesu anopfuura, anoenda on his way kuenda kuJerusalem. Now paanga akuda kupinda muJerusalem, noti manye pana Matthew chapter 24. Paanga akuda kupinda muJerusalem, ndo paanotsvaga dhongi riya rakati ritsvagei atuma vadzidzi vake, nekuti ndoda kuti ndipinde naro mukati meJerusalem. Now dhongi rinozuzurudza rinotorwa, vanouya naro. Jesu unopinda muJerusalem akakwira pamusoro pedhongi. Munoziva dhongi haisi mhuka yatingakurumbidza kuda kukurudzira kuisa pamusoro. Dhongi riri very useless, harina zvarinonyanyobatsira. But Jesu anoti, handigoni inini
kupinda muJerusaremu ndisina dhungi iroro. Munoziva family yaMwari zvayakaita. Ndosaka Paul achinotaura achiti kana tiri muna Kristu takaita semuviri wakabatanidzwa pamwe chete naKristu. Ndo zvinodiwa naKristu izvozvo. Vanhu vanodzikisirwa nenyika ino, vanhu vasingagone kupiwa zvigaro, vanhu vanongopinzwawo pamenimo. Jesu anoti hatigone kusvika kuJerusarema idzva kana tisati tatora iwewe. Shungu dzaJesu ndedzekuti munhu wese anogara panyika agone kuve part and parcel of the heavenly delegation yevanhu vachazoenda kudenga. Nemadhongi asina basa anoti handigoni, chitombonotsagai dhongi iroro kana muchinge mauya naro ndozopinda muJerusaremu. Jesu shuviro yake ndeyekuti asapinde muJerusaremu asina vanhu vake. Now Matthew chapter 24 inotanga, Jesu anotanga kuudza vadzidzi vake vachinge vamubvunza kuti zvichazovei nekuti temberi yakavakwa zvakanaka, temberi iyi inoita sei isingagumi. Jesu anotanga kuvaudza, anotanga kuvatsanangurira, anovaudza masigns of the times, anovaudza rudo ruchatonhora, anovaudza evhangeri yeushe inofanira kuti iparidzwe isvike kunyika dzose kuti Jesu agone kuzouya. Anovaudza about my false prophets, anovaudza about my earthquakes, anovaudza masigns of the times ezvinhu zvinofanira kuti zvitangire kuuya kwake. Nawo paanovaudza anozotanga kuvatsanangurira nyaya yezuva rake rekuuya. Nawo anovaudza kuti zuva iri hakuna anoziva, not even myself. But paverse 37 anovaudza kuti zvimwe zvamunogona kutaimira, zvimwe zvamunogona kuona kuti mazuva akuda kuswedera, inini ndaakuda kudzoka kuzotora vanhu vangu. Kuonekwa kwekamuraramiro kemazuva aNoah kakuitika mazuva ekupedzisira. Jesu ari kuti kana ndichinge ndaakuda kudzoka inini, condition nestate yezvanga zviri pamazuva aNoah ndo zvinofanira kuti zviitike futi pamazuva ekuuya kwangu. Now Noah awanike kuNew Testament tinogona kupedza nguva takamutsvaga ikoko takamushaya. Noah tinodzokera naye kuOld Testament bhuku raGenesis. Murume anonzi Noah haana kurarama magenerations akawanda from Adam. Noah akararama munguva yekuti earth yanga ichiri in a better position than now. But munguva yaNoah iyoyo nekuti pakanga paine two masides, the side yelineage yaSeth the side yekwaCain. VekwaCain vaimhura Mwari vasingateereri Mwari, nevakwaSeth vaiteerera Mwari. Nawo zvakaitika izvozvo kuti vekwaCain vaivaka vachigara mumaguta, asi vekwaSeth vaigara havo mumavhali nemumakomo. Nawo pakatanga kuitika kusangana kwevaviri avo, nekuti vekwaCain vakatanga kuuya kwaiwanikwa vekwaSeth. Now as they were coming and approaching near, vanhu vekwaSeth vakatanga kusangana, vakatanga kuita ma-intermarriages. Bhaibheri riri kuti sepamazuva aNoah ndo zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Ma-intermarriages akaitwa ndo inotaurwa ine neBhaibheri kuti vanakomana vavanhu, vanakomana vaMwari vakaona runako rwavanasikana vavanhu vakavatora vakavaita vakadzi. Intermarriages chimwe chezvinhu chichatanga kuatakwa naSatani mumazuva ekupedzisira inyaya yemarriage. Mumazuva ekupedzisira semazuva aNoah vanhu vanofanira kuti varoorane nekuroorwa. Something wrong about the marriage relation should be affected by the devil. The devil will fight the marriage relation nekuti anoziva kuti kubva mairi ndo mune ruponeso rwavakawanda. Ukaverenga bhuku inonzi Adventist Home ichabatsirai kuti muzive kuti kana paine mumwe munhu ari very influential pasalvation yemunhu ispouse yake. Now kana vechidiki vedu takatadza kuvaudza nekuvatsanangurira zvakanaka nyaya yekukosha kwekutsvaga vekuroora zvakanaka, tinogona kurasa sangano redu rakaenda musango because munhu anoroorwa nemunhu ane impact pamusoro pekuti munhu iye anoponeswe rekonda aponeswe. Verenga bhebheri renyu zvakanaka. Tinoti anonzi Adamu chakaita kuti atadze, it was because of marriage. Nekuti akaona kuti Eva mumwe wake akanga atadza, akati handigone kusiya nyama yangu nepfupa remapfupa rangu
richifa ndichisara ndiri ndega. Akati ndotonotadzawo ndoenda against God. It was only because of marriage. Zvakaita kuti Adamu apindewo munyaya yekutadza. Ananias naSafira, maybe dai one wavo anga akaroorwa nemunhu aityawo Mwari zviri nani, aigona kudzorwa akadzoreka akadzokera kuna Mwari akapa zvese sekutaura kwavakaita. Asi because there was something wrong in the marriage relation, vakawirirana murume nemukadzi, vakatora zvaMwari, naizvozvo Mwari akaita kuti vafe nezuva iroro. Something was wrong about the marriage relation. And if you go back to the book of Exodus, uchaona nyaya yevanaIsraeri vakubuda mukati meEgypt. Munoziva panight yeya, chimwe chakaponesa vanhu yanga iri nyaya yekuti vanga vakaroorwa kwakanaka. Nekuti baba kana vaiti inini pamba pangu panapa tinotouraya gwayana uye tinotodya sekamutauro wakaitwa naMozisi, mhuri iyoyo yakaponeseka. Vakange vakaroora nhunzvatunzva ndo vakapinda bhizi yekuexplaina kuti seiko tichifanira kutiteerera Mwari. I've come to tell you kuti chimwe chezvinhu chichaafektwa mukati memazuva ekupedzisira inyaya yemarriage. Satani haazosiye marriage yakadaro, achaedza zvese zvaanogona kuti auye kuzoivhiringa vana vaMwari vasare because of marriage. Varoora vaNoah, maybe chakavaponesesa inyaya yekuti vanga vakaziva pekuroorwa. Unoziva pane kamutauro kana zvimwe zvinhu zvaakutaurwa nevanhu mazuva ano, so kuti chakakosha kuwana munhu waunonzwisisana naye. Ndakuzokuudza mumazuva ekupedzisira, expect that vanhu vacharamba nyaya yekuroorwa nekuroorana nevematongo. Vacharamba dzidziso dzavakapiwa kubva kudhara. Something will be wrong about the marriage relation. Ndakuzokuudzai vayouth ari pano nhasi vanokupikisai mimadhara azara bvudzi chena kuti hatigoni kupinda mumuchato ndisati ndaziyana nemusikana wangu. Actually it's impossible kuti tigone kudanana naye ndisingagone kuvata naye. Ndauya kuzokuudza mumazuva ekupedzisira, kana Kristu achinge akuda kuuya, something will be wrong about the marriage relation. Satan is set kuti agone kurwisa about marriage. Now mazuva iwayo, mazuva aNoah, Noah shoko rakasvika kwaari kubva kuna Mwari. Mwari akamuudza kuti une shoko raunofanira kuti udze vanhu, nekuti ndine mvura yandinofanira kuti ndigone kuzonayisa kubva kudenga. Pane kuparadzwa kuchaitwa vanhu, asi avo vanoteerera shoko rangu vachagona kuponeswa. Now Noah akatanga kuparidza shoko rake. Paaiparidza vhangeri yanga apiwa naMwari, Noah aiti achienda kune vanhu achivaudza kuti rimwe ramazuva mvura ichanaya kubva kudenga, nekuti Mwari ndiye adaro. Achinge apedza kudaro, Noah aienda paaki otora material yanga audzwa naMwari, otora sando yake, otora chipikiri, ondorovera, otanga kuvaka ngarava. Vhangeri yaNoah yanga isi vhangeri yanga yakazara pamuromo chete. Vhangeri yaNoah yaisapotwa neaction yekuratidza kutenda kwaaiva nako muzita raJesu. Munoziva chimwe chaluzisa power vhangeri inoparidzwa nevanhu vanoti maKristu, vanoti vakatumwa nevhangeri kuti vaparidzire kunyika, vanoti ndivo vachiri vakabatirira pazvinhu zvinodiwa nezvimiso zvezvaMwari. Chimwe chinovhiringa vhangeri iyoyo kuti igone kuacceptwa zvakanaka inyaya yekuti zvamunoparidza nezvamunoita zvinopesana. Vhangeri chaiyo yaMwari, vhangeri inoponesa vanhu, inofanira kuteerwa neaction inoratidza faith muna Mwari wawakatenda. Hapana kuparidza, hakuna vhangeri. It is so deceptive. Inotaura about Jesus as iye Jesu wacho asingamuzivi. You know, it's not fair to be preaching a Christ that you have not witnessed in your life. Kana asati agona kuchinja moyo wako iwewe, anozochinja sei moyo womunhu waunoparidzira. Vhangeri yachokwadi kana yakuparidzwa
inofanira kunangana neaction. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti vhangeri yamunoimba ini mumagroup enyu amunoimba nawo inofanira kuenderana nedressing yamunenge makapfeka muchimbira vanhu. Vhangeri yamunoparidza imimi muchiimba muchiparidza muri kwamunenge muri inofanira kuenderana nekamugererwo kamunenge makaitwa musoro. Vhangeri yazvokwadi inoteerana neaction inoratidza faith muna Mwari wamunotenda. Saka Noah anotanga kurova ngarava. Paanorova ngarava achivaka ngarava, pane magroups evanhu vandoda kuti nditaure tisvike panguva yekunamata, yevanhu vaifanira kuti vaponeswe asi vakatadza kuponeswa because of certain reasons. Group rekutanga nderevanhu vakanzwa vhangeri yaMwari. Vanzwa vhangeri yaMwari ndokubva vaitenda, vakaona kuti yaimeka sense. But vaona kuti yaimeka sense, hama neshamwari dzaiva padhuze navo ndokubva dzavafurira kuti vhangeri iyi haina kwainokutorai yakakuendesai. Ndokubva vateerera kutaura kwevanhu, vateerera kutaura kwevanhu, ndokubva vatadza kuupholda vhangeri yange yava mukati meupenyu hwavo naMwari. Vakasiya chiedza chichipfuura nepamberi pavo chakaenda. Mumazuva ekupedzesera ndava kuzokuudzai nhasi kuti vhangeri yaMwari ichaparidzwa, vanotendeuka vachatendeuka, but kune vamwe vanhu vachanzwa vhangeri yaMwari, vamwe vanhu who will be convinced kuti Mwari ndiye ari kutaura navo, vamwe vanhu vachanzwa vhangeri yaMwari yomeka sense mukati meupenyu hwavo, asi vachatadza kuponeswa nekuda kwehama neshamwari. Vachateerera vabereki pavanoudzwa kuti haugoni kuteerera Mwari uyo wauda kusarudza. Dzoka zvandakakudzidzisai inini, usateerere inzwi raMwari, ita zvandonengese mubereki wako. Vakadaro zvakaitika mumazuva aNoah, vakateerera vanhu vakasiya chiedza chichipfuura nepamberi pavo. Vamwe vacho vachateerera vanhu vekumabasa kwavo, vamwe vachatsvaga mastatus evanhu vavanowadzana navo, vachaenda kunobvunzira vamwe vavo kuti zvinomeka sense here, zvinobhadhara here kunamata Mwari. Group iroro raivapo mazuva aNoah, they were not saved. Vamwe vacho vanotsanangurwa neparabhoni taura naJesu, vanhu vakanzwa inzwi raMwari richitaura, rakagombedzera kwavari, vakanzwa the warning from God. Asi vanzwa the warning from God, vakatadza kunoita inonzi true repentance, yekunosiya zvivi zvavo zvavairarama nazvo kuti vagone kupinda muupenyu hutsva. Vakanogara kwemazuva mashoma, kupedzisira vhangeri iyoyo yabuda mwoyo mavo, zvavo zvakaperera ipapo. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti kune vanhu vari kudziisa mabhenji mumachechi, kune vanhu vari kucheya machechi board, kune vanhu vari kuparidza vhangeri asi vasina kuita inonzi true repentance. Kune vanhu vari kunzwa kuti music yavanoteerera Mwari haidi, asina nhasi ichingorimo mumafoni mavo. Kune vanhu vari kuparidzirwa vhangeri vachinzwisisa kuti haugoni kuva mukristu akanaka uchirara nemusikana wako, asi makondom day after day vanoramba vainawo muhomwe dzavo. Kune vanhu vari kunzwa vhangeri yezvokwadi asi vachiri nemasmall houses. Kune vanhu vari kunzwa vhangeri yekubhadharwa nekudzoswa kwezvegumi nezvipo, but nanhasi havasati vane plan, havasi kugona kuita inonzi true repentance. Zvakamboitika mumazuva aNoah. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti vakadaro havanogona kuponeseka. Imwe gurupu yevanhu vakatadza kuponeswa vainamata zvimwari. Vainamata zvimwari, vaida kunamatira Mwari nenyaya yesimba rake, or because of his majesty, because of his power. Saka vaida zvinhu zvinobatika zvinooneka zvaivaconvinsa. They were worshiping nature more than the God of nature. Vakadaro vakasara. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti variko vanhu vakaisa trust yavo, vanobhilivha kuti makomborero nezvikomborero zvinobva mukudhraivha Honda Fit. Pane vanhu vakabatanidza ukristu hwavo nemagrades avanowana kuzvikoro. Pane vanhu vakabatanidza chikristu chavo nezvinhu zvavanogona kuzviunganidzira pano panyika. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti zvakamboitika. Gurupu iroro harina kupinda mungarava. The last group I will tell you today, chisvika panguva yekunamata,
Igrupu yevanhu vakanzwa zvokwadi yaMwari, but ndokubva vatanga kuineglecta, vakati Noah is a fanatic. Vakati mudhara uyu anodhakwa, mudhara uyu anenge anozowanza chikristu chacho, haanzwisise kuti chikristu chine limiti, anenge akuda kuita muextremisti, vhangeri yake ine pawa rakanyanya, anotimbunyikiza. Kunamata ndokusununguka, kunamata hakudi kuti munhu ange akambunyikidzwa. Vakaramba vhangeri yaMwari. They regarded Noah as a fanatic or as an extremist. I have come to ask you, how many times dzawanzwa Mwari achitaura mukati memwoyo wako? How many times Mwari paakuudza you need to reform in your life? How many times Mwari akuudza kamupfekero kako kanoda dress reform aka? How many times Mwari paakuudza you need health reform in your life? How many times Mwari paakuzevezera you need reform on what you eat? How many times have you heard the voice of God richita whisper in your ear and you have regarded the missionaries of God as fanatics or as extremists? Ndakuzokudza nhasi kuti nyaya iyo haina kutanga nhasi, vakambozviita kare, asi mungarava havana kupinda. Ndida kusvika panguva yekunamata nevanhu vanoti Mwari. Magroups evanhu vakatadza kuponeswa tamanzwa. Zvinhu izvozvo zviri kuraramika mukati meupenyu hwedu. We have despised your word, we have despised your prophets. Taifanira kunge takaponeswa isu, asi tinoverengera kuponeswa kwacho. Taifanira kunge takanzwa inzwi renyu, asi takatora vairiparidza takati vanowanza kuda kuita chikristu chinodarikira. But Mwari tiregererei tigone kuve part of those people who will be saved. Nekuti mvura vana vaMwari yakazouya. Payakauya yakaparadza. Vanhu vakaparadzwa, vamwe vakamboedza kubatirira pangarava, vakanorowera pamatombo chikepe chichienda. Nekuti chikepe hachimiri chinoenda kumusha. Vanosara, asi vanoenda. Mhuka dzakaburuka mugomo, dzakachema dzichipinda mungarava. Vakasara, vaienda vachitoenda. Ndava kuzokuudzai zvichaitika izvozvo. Rimwe ramazuva pachave the close of probation. VaMwari vachasara vari kwaMwari, vaSatani vachisara vari kwaSatani. Iwewe uchange uri papi? Kana uri munamato wako kuti Mwari ndipei simba, ndigone kutora vhangeri yenyu serious, ndigone kuve a part of the side of Noah, ndisiye kuve part yeside rakaramba vhangeri renyu, ndigone kuzoponeswa pamula kuponeswa. Urikoko chingoita munamato wewo mukati memwoyo wako, usangane nepandinonamata. Tinamate. Baba vari kumusoro kudenga, takukutendai nenguva ino nemukana uno. Mataura nesu nenzira yakafanira, matiitira nyasha. Tibatsirei, mutipe simba Mwari, tigone kuzoita zvamunoda imi, tigone kuva vanoponeswa, tigone kutora vhangeri yenyu serious. Tisave sevanhu vakare vakazosvika pakuparadzwa, asi tive vanhu vachaponeswa. Munamato wedu muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wazvitsuwa. Kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa. Moyo unodamutsa, imiranyi paguva. Jesu
Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakonde linga. Miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakonde linga. Miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakonde linga. Miore kukurira, Jesu aponesa. Miore